Aiwa, mhuri yeZimbabwe, pane chiitiko chaitika kuchitungwiza. Aiwa, zvanyatso kuratidza kuti ZANU-PF iri kukonewa. ZANU-PF iri kukonewa kuprovide the best services to the community. Nyatso kuratidza iri kunyatso kukonewa kuprovide vanhu zvavanoda. Nyangwe pamunozonzwa kuti kwaita ma-outbreaks ema-diseases kana vana cholera nana typhoid, ndo vanenge vachikonzeresa nekuti akuchitungwiza. Kanzuru yanyatso kuratidza kuti iri kukonewa basa. Kanzuru yanyatso kuratidza kuti haisi kuprovide maservice akakwana to the community. Kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS mhuri yeZimbabwe. Saka kana iri first time yako kuona mavideos edu, ndo mukana akafa ndokupa kuti wasubscribe mwachite nekulike this video. Kana wakagara wakazviita, aiwa chipedza masports nekubva watina on the bell icon kuti murave muchiwana ma-updates atinokupai pano paZim News Live YTS. Saka mhuri yeZimbabwe, sezvamuri kuona mumufananidzo, aiwa vanhu vechitungwiza vazokomplaina, vanhu vechitungwiza vanyatso kubatikana neutungamiri huriko. Kuti pano pane nyaya yakadai so iri kunzi Chitungwiza municipality under fire, raw sewer flows from homes. Saka tichipita mukati menyaya iri kunzi a health crisis is looming in Chitungwiza Sengezo 3 suburb where raw effluent is flowing from homes, sending residents into panic mode amid fresh fears of waterborne diseases outbreaks. Every morning for the past year, residents of Manda Street in Sengezo 3 Chitungwiza have had to put up with the raw sewer flowing from their homes, a situation which has resulted in an outbreak of diarrheal diseases. Aiwa mhuri yeZimbabwe, vanyatso kuratidza kuti vatova netime, vatova nelong period vachisangana nematambudziko akadai, vatova nelong period vachisangana neproblem yakadai sokuti aiwa havanyatsoredza konzeni yavo kuti aiwa Kanzuru iri kuzvikonewa, municipality yechitungwiza iri kuzvikonewa nokuti sewage iri raw inonyatso kuflowa, inyatso kubva mudzimba, vanhu vachijamba vachienda kumabasa, vachienda kupi mumalocation, raw sewage iri kunyatso kuflowa mumastreet. Saka mhuri yeZimbabwe, vanhu vachema vachikomplaina kuti kunyange nema-outbreak vana diarrhea vamunozonzwa kuti vane macases arekodhewa ekolera ndo kwazviri kubva uko. Saka mhuri yeZimbabwe, chimbotipaiwo mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, nekuti iyi nyaya yatonetsa iyi. Ona vanhu voreza konzeni yavo kuti aiwa Kanzuru iri kuzvikonewa, uye pakufaiwa mamwe ma-individuals nekuti toti vanhu ava pane zviri kuitika, havazokwanisa kuprovide the best service to the community. Saka mhuri yeZimbabwe, kana ukasati wasubscribe to this channel, ndo mukana wandokupa kuti ubve wanotena on the bell icon kusubscribe pamwechete nekulike kuti urambe uchiona ma-updates atinokupai pano paZim News Live YTS, nokuti kuita zvese izvi mahara. Saka tatenda mhuri yeZimbabwe, tosangana vhidhiyo redu rinotevera.